kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzerari 263 pano pachange chikuzivisa manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Nezvino takareceiva news mastreets esocial media yemota yenyaradzo dziya dzinotakura macoffin dzichiendesa kumhuri inenge yafirwa. Zvisinei, mota yenyaradzo yefuneral service yenyaradzo yakaita accident. Mushure mekunge yaita accident pakafa one passenger ipapo aive ari mota yeDoves iyoyo. Ndokumbiroti zvadofika comment section pamusoro penyaya iyi. Zvisinei zvaitika ndabva ndatsvaga munhu waMwari tiudzwe kunzi zvinorevei nekuti isusu takashaya kuziva kuti zvinorevei zvinhu izvizvi. Mambo Mutize murise. Ndinofara tara zvese. Ndiripo. Munokwanisa here kutitsanangurira kuti zvinorevei maitikiro akaita chiitiko ichi? Ya, maitikiro zvakaita ndekuti ukaona mota yenyaradzi yatakura chitunha ichita accident. Semaitikira zvakaita yaita accident pachibva patofa munhu. Zviri kuratidza kuti one driver akanga asina kuchena. Nekuti zvinhu zvakafanana nezvitunha kana uri munhu anotakura zvitunha kana munhu anoshanda mumochari, uri munhu anoshanda nemhepo, haufaniri kuita chipi cheupombwe. Saka ndichiverify mumweya zvakandiratidza kuti driver uyu akanga aita upombwe. Munhu akanga aita upombwe vhazo kuti kwanisa kutakura chitunha. Kana kuti achienda kutora chitunha abva aita upombwe kuti motikari ipi iyoyo. Alright, Mambo Mutize ko chitunha chinenge chisina problem. Chitunha china problem asi nyaya iripo ndeyekuti munhu anenge afa wakamumanikidza kuti iyasiya ati ndofana kuigirwa pachuru apa. Yovha wamutakura chinofanira kuenda huko. Haasvike. Kazhinji ukada kutarisa mota dzimwe dzinogona kungonzi dzatangotadza kumuka. Dzadzima. Alright. Kana kuti pane watongo dzipaitika zvatoitika pabva 5 nomwe munhu anenge asingade kuenda kupi. Pamwe pacho tine zvimwe zvinhu zvatinotomenda kutogadzisa kuti munhu iye wacho akafa wacho ana kutobuda pana mumwe munhu kuti paropa papi ipapo. Saka uyu munhu pakaratidza kuti driver akanga ane chivi. Zvokuti dai kuri kunzi driver akanga asina chivi, nyaya ifanira kunge takafanira kuti chitunha chafanira kungotadza kuti changeta kuti motikari dzake dzoita sei regedze kumuka mutanenge achiendeswa kwasiri kuda. Alright. Saka chaita kuti accident iitike muna Blair Road yeCoffin nemotikari ichibva yauraya futi umwe munhu vakagadzika maCoffin 2 inyaya yekuti driver anga asina kuchena. Akasvibisa motikari yezvitunha 2 chitunha chiri kuendeswa usingafanira kuchiita sei chichiendeswa. Saka pane nyaya yekuti dai chitunha chaida kungoramba chete driver akachena mota yaingodzima. Mota yakamuka. Mhepo yemufi yakonekta nemhepo yadriver. Saka ndiri kusimbisa kune vanhu vanoshanda mumochari kana vanoshanda muzvipatara kana vanhu vanoshanda nemweya yetsvina kuti munhu kana muchishanda nemweya yetsvina yafanana nezvitunha kana chatova chitunha yaitwa mweya yakaipa. Plus nyaya yekuti kana muchinge matumwa nezvitunha muda kutorana mvura kana mamochari kana muda kutora mvura yezvitunha amuchita sei muchazoita sei. Izvozvo zvinokonzeresa kuti vamwe vadzima vamwe vanhu havadi izvozvo. Vakazviramba asi nyaya yakauraya murume uyu akafa panyaya yeaccident iyi anga asina kuchena. 2 uyu murume uyu anga aita upombwe mumota yezvitunha. Nekuti ndatarisa mumweya kuti nyaradzo ndiye ine problem wakati mhuri dzenyaradzo ndiye ane mushonga here wakonzeresa asi handina kuona kunyaradzo kuine problem. Ndaona kuti padriver nepachitunha change chakatakurwa ndipo pane nyaya. Saka apa ndinenge ndichitoda hama dzemufi akafira ipapo dziuye kuno. Then hama dzemufi akanga akafa achitakurwa dziuye kuno ndiye nzenzise nyaya. Handisi kuti ngauya vari pamwe chete asi chero vakauya vari pavo vakauya vari kwavo. Aiwa ndichange ndiri kungeenzanisa nyaya chete kuti panofanira kubuda chokwadi kuti sei hama yavo yakafa yakatakura chitunha. Plus vamwe vanoshanda mumochari kuti vanochinyanza zvitunha. Mopa vanhu chitunha chisiri chavo muchitoziva kuti chitunha chisiri chavo mavapa zvinokonzeresa kuti accident. Muri yeZimbabwe tadzidza zvakawanda kubva kuna Mambo Mutize. Ndatenderei mberi nenyaya yatinayo pavhidhiyo rino. Vasikana ndiri kuona madzoka. Mai ane mudhara wenyu. Ndiri kuona vaya achidedera. Mai mudhara tichaita tuyo chidedera. Ndakangonzi vasikana pane kwatiri kuendawo. Handeiba tinonzwa kuti zvinhu zvedu zviri kufamba sei. Nomawira ndaita. Nomarira maita. Saka chaita temu yemuchidedera chimi. Nekuti inini ndiri kuona mai amuchidedera. Mai vasikana. Makashandisa zvandakupai? Takashandisa. Tamashandisa tichakaitika. Takatongoti takauza baba. Uri kwataenda.
inoita zvatakaita kata mitu yeneni ndisakataena nasi Nesu waitomboramba nasi ndopowa sobvuma. Kusema sokuzuma imene zomaizi mairamba. Mambo ekutangira mapedzisira ine handina nekuti zibhegi rangu randisingasiya ndofamba naro ndakabereka paisede pesa munenge mune nheko yekunaifoni asi pandasvika pamusha pano ndaona nheko yangu yapanduka yachimwe chiro chabva chakufira pano. Wati? Uri kudiko baba? Oh, ndati inini ndasingoramba chidii pandakanzi ndiuye kuno vasikana ndakangobvumawo zvimwe zvekuti handaiziva kuti ndabvumiswa nei nhasi ndangouyawo nebhegi rangu rinogara nheko yangu yefodya hombe asi chingosvika apa ndaona maane mhuka yanga irimo asi mhuka yabva yafira pano. Mazenda mhuka iri ipenyu? Hongu. Ndobva yazoka? Hongu. Ndakudza kuti chii vasikana manga pano? chokwadi navataura Ndakuti chii? Ma- Mwene yabo ndakuti chii? nekuti baba wenyu anobata-bata One mushonga wanawo unorara nemi. unoita basa rekurara neisusu vana asi takavabvunza vakaramba baba ndizvo here baba wakati kweti kati handei watakaenda munobvunzirawo ndega. Baba, iwewe ndiani wakambogara naye aibva kuMalawi? Ishamwari dzemubasa. Shamwari dzekumabasa? Hongu. Watanga unongedzera shamwari dzekumabasa ko waduta mai waibva kuMalawi, mai wako waibva kupi? Kumalawi she. Mambo aibva kuMalawi. Kuzomba. Zvakaoma. Ndiri kuona uri mamurewa. Kuna ndotaura? Wasvika kwamurewa, ndiri kuona wasvika pamusha pawasvika. Wapiwa bhodhoro remafuta. Kwamurewa unoziva kupi? Kwachizanga. Kwachizanga? Hongu. Kwachizanga? Hongu. Zvakaoma. Chii chakadaro baba? Zvinezvi unenge uchipiwa neshamwari chingoti nekuti ndidi ndinongorarama usingazoti pamberi apa zvichazopanda. Iwe chaunesa mubhegi waiti uchaguma sei? Chii chaunesa chinhengo chako chawagama chomubhegi ichocho? Waiti uchaguma sei? Ndochandipandukira pano ndaiva nacho chiri mubhegi ndisi kana hari ndasiya kumba asi hari yacho ndazoona zvatutira ndinatozonazvo pano azvichapanza zvandipandukira. Mukadzi wauya naye nhasi ndewechingani baba? Ndewechi4. Aya mai, uri mukadzi wechingani baba? Kutaura kwawakaita baba wakati muri mukadzi wangu wechingani wechi4. Vamwe wacho wakaenda wakafa, vamwe wacho akaenda akafa, vamwe wacho akaenda akafa. Saka iwe zvindi zvako ukaenda kugara pane pakafa vamwe vakadzi ndezvei? baba vangu anisiti tangu, baba vangu aine mari. Saka ndakaona kuti bhegi rangu ndirisiye svite. Ndaida bhegi, mari yanga iripo zvishuwa. Baba uzoiti mukadzi wako aimbopinda mubava? Papi? Ndini mwatakaona naye. Topandakaona ichechokwadi. Saka vadzimu vamai ndivo vakati vachengeta ungadai akafa, but iyewo futi mukadzi asi unoudherera. Iye uri mukuru but iye hauzvizivi, hamuzivane baba, asi amai havana zvavanoona. Waionei amai pamusha? Inini pamusha apa ndoda kutaura chokwadi. Ndaiti ndikaona pamusiwo unoona pane hupfu unenge waripo, dzimwe dzenguva unoona hupfu uri pasi pemubhedhi. Pakutsvaira paya paindotsvaira hupfu ndoonazve kana kuti kuseri kwemigomo kuya kunonga kune hupfu. Ndaitoshaura kuti hupfu huri kufamba sei. Saka iwona manje ndaitobvunza kuti hanzi aiwa ndakaisa mushonga wemakodzo saka ndakaisa nehupfu. Ndati ore saka ndanda kupota ndichingosiyawo. Uyu mudhara uyu ndewe vakadzi.
My phone ni baba. Ndio phone baba. Unjana ndio wakazi. Unaenda. Hizo zote naona ngani. Sasa nasikana tu na mkomana wangu akangotsa katika takaenda South Africa kuti akaenda kupi amene ndiso tomboseta rikupi Ona baba wako ese kwa sababu ngana tu. Nongosa tritu. Useme Mchitu mwaka. Ndio kama mzunguka tumbo vitu arikupi mpenyu ndio atakula kwa tenisi. watu utaure wana wako kuti chichaita zvakadzi wako iwe kitavana. Vakadzi wako ese wakafa chichaita zvakadzi. Deda sinaita mwana, deda sinaita vana saka. chivatadza vana saka asi kuti ndauya kuti mundinonore kuti chii chaikanganisa. Ndiri mamba tezeko. Banje mhepo yako uzoti utaura kuti kudii. Nekuti iwewe hakuna munhu usingarare naye. Vana vako ava wabvunza kuti ndiani akubvisa mhandara. Wabviswa mhandara nemunhu wakatanga kukurorera. Kwete. Andina. Munhu akatanga kundiroora akatonipinza kuti koi zvausiri mhandara. Ndo zvauri ringa wakandinyepa kuti uri mhandara. Saka isine kusazivawo baba vane zvavanotiita vanorara nesi baba. Takafamba kwese kwese tinoudza. Tumwe tikatenda kuvarume tongoita 2 months tobva tadzoka titom. Izvozvi ndinayo ndakazvara vana vangu 5. 3 vari pasi ndisava ne2 vana vandina. Ndo vari kudya kuti vana vangu mabaiwa. Zvazvedzimba hadzichamira. Tikangoenda kuvarume tongogarawo 2 months ndobva ndadzoka kumba. Ndotanga ngofenhikana naye murume ndikangomutarisa. Ko unozoda murume sei? Baba ava mai. Kwati kufamba ari kunzi vakaromba. Vane mubobo wavainawo baba vangu. Baba wako wewe ndo vane mushonga unorara nevanhu. Ndo vane mushonga wakubvisa mhandara imimi. Saka ava vane chinhu chavo chavaigara nacho chaishanduka kuita mhuka kana amausiku. Saka vanzwa vachiti inheke ndaigara nayo mubhegi. Saka pauya pana pachisvika paya. Saka uri kunzwa uri pana dzisati wasvika. Saka wauya pamasvika ndabuda panze. Ndatoziva ndakati munhu asvika ane mushonga. Ndosanzwa kuti muchangini changoshanduka pachaka chipenyu. Pachabva chatofa. Ndachidzotsa kuchita zvachinoita kana kwakumanheru. Uye ndo chinoita kuti kana munhu achifamba kana aziva nezvemunhu chinomuteeredza. Vamwe vanhu vanongoshaya mari dzavo chinonotora mari. Asi mari hadzichavapewo. Chirikeredza kuti mari chinhu chako iwe. Pamasvikapo pakadzama. Hongu ndakutaura zvangu nekuti hapana kwandichaenda. Kuti nditaure nosvika chino chazomukira chikandorova futi. Asi chandipa mari. Ndoda kwokuti ndakazobuda mumba ndisina kupfeka. Dzokeredza. Ndakazobuda mumba ndisina kupfeka. Aiwa watiyo hachichakupa mari kandichakupa mari wati chaindipa mari asi pane zvinhu chaindipa mari nekuti ndakabuda mumba ndisina kupfeka buda panze dzokera mumba pachakapanduka uku ndo chaita zvekuwana ava kwete ini icho asatanga chinakirwa ndiani maoma anenge achinakirwa ndiani ndini kuhari yaunayo ndeye nemachinogara mana achitakura kuti ndini nacho kuno itora rinjako muno tora chinjako uisapa baba dati munzwe dati muzinzwira mushonga wabubawo basa ravo grado obri shida Lavriji Steini contra shida bro planet ni grad taura kinzwa ndakaya nacho anabwera kunyumba kwanga ine ndinamupasa makwara
mangwara akwino anari kupita kunjito anari kupita konze kumenya amafuna amakwatira wakazi wonse wana wanga ine ndabereka naye wakazi wake anari kuchita ndarama mwamuno mamvera anari kuchita ndarama dzambiri anagura gari moto anagura nyumba mangwana mimi ndi mabasa iwewe sinagweresa ndarama zangu iwewe aulake ndo unaibadala sinagweresa ndarama zangu ndifuna ndarama zanga awadalengana kapa mshonga iwewe ndakati nchaya nayo yakati chakanda murukova asi pananda kunakidza kuone mari panguva iyoyo ndakatonokana murukova mari yavungu aunokana murukova handina saka ng'anga yako yo ikaroti yakakupa mushonga iwe unobhadhara mushonga upi oyo taura ti manje ine ndinapa wana wonse ndine ndinapa ndifuna ndarama dzanga ari kutora vana vako iwewe nenyaya yekuti hauna kumupa mari yake ing'anga yangu mani ng'anga yako mani saka ng'anga yake iwe wanzwa yakaroti ndiyo iri kutora mari nechinhu chayo kuhama dzako chinhu chichiendesa mari ndikutenga zvintu zanga zonse ndikutenga asara chabe ndikutenga zonse iwe ndikupita manje ndinofuna kunena futi ine ndikupita kunyumba kwanga kumadziko ratu kumalawi nambeva enda dokera ndikupita manje au havataure mutauro wandavataurisa mai ndinoakiburisa kuti pauri hatirari ndinoakiburisa pauri tichitaura unonzana mai zvakaoma dar isa hari yako apa burisa chirako chiri mahari burisa hachirarame Baba. usati baba maigara racho ndiye murume wenyu Shuwa here baba. ndiye mukoma wenyu Sando chaterera nacho ichochi. murume wenyu Baba munodarirei baba. atosimba ato handaiziva Aiwa ndivazvazika baba. Kuita utsinye wana wenyu. Wana wenyu vamakavhara Ichochi ndo chatairara nacho. chiwo basa rako ndati nditendepi upfuri pendepi ukachema mwana mba kuchema nyarai ukachema mudari mangu ndiye murume wenyu asikana tisvike kuna kuchaoma mukaka wekushwa nehukuru mukati makazara mukaka ukapera mukati kuna mukati nosvisa vakamera akachema ndo chakadyiwa mandara yowana ichi amai iyo wataurira nyika kuti murume akanda bonde zvakadini achembera nai anorora nemararo ake mutaurira nyika ini ndisikaura nyika maiti anoita baba hawandiguti wanoenda kuakadzi vanhu wanoenda kuwana wanoenda kune hama yese inonge yauya paumba ipo kana iri chikadzi ndeyawo kana atoshaisisa munoona amira pamuti akungodai nemuti wasikambobati mukadzi muti chachongomira noso akutoita mukadzi pa aiwa hakuna munhu asingarari namurume saka ichi chinhu chimanje zvachaita chisikireti chinhu ichi chairara nevanhu mausiku chaishanduka usiku masikireti tinenge tiri tinezi mafuta asipo futa mafuta enyaripi mafuta nanga ndinaonesa muhome kuti atitsvedza usei kaadzokera kumba achazive mambo kuti udiwe mafuta yaonawo itsotsi handisi tsotsi uye nemafuta ako ndimena alright nganga yakuudza nyaya yemushonga wako yakuti chipa nyaya yakorera maoko ako kwandiri inini
aramira angu ari kuenda mberi Haasi kuenda mberi. N'anga yakakutaurira kuti kubva pari zvinhu zvese zvabuda pachena maakufa maakutofa mukarega kutoya nemafutawo panapa muri kutofa ndozvamakataurirwa izvozvo kuti zvafumuka zvese apa zvabuda pachena tsamba dzangu zviri papedya ndau ani saka Mafuta mafuta acharipi takatesinawo amawanikisa pomwe ndinobatira izvo zvino andimuramba kugara makandirambidza usabate apa usabate apa usabate andizvo munotaura bai munonditi pese ndibvume kusinzi ndakauya ndine pendaita zvepe zvaigara nezviziya ndipapi pane makore mangani mambo ini ndokumbirawo rubetsero kuregerera ndakaita izvi nekusaziva ndaifunga ndikutsvaka kutera mhuri singazivi nopedzera mhuri yangu saka ini mweya wamwari anditaura kuti iwo waakufa nokuti kuparira kwaita mushonga uyu waakufa mushonga mukenga isingafanira kupa kuti muka iyi ndiyenge ichitora mari kwama dzako ichendisa kun'anga yako saka apa pane mugano muchena pana pachena kutoka pachena paresu apa ndo pane connection nemalingi ndikutoziva kuti kuna ningi anotora mari mumusha saka uchiona musha makarombo wakawanda saka vanotora mari dzavo anoshanda mari yake unganza mari kangangoshamba ringuti mbandi rangu ikandashaya mari utora angatoba mari yangu munhu anangatora mari yakawanda mari yake zongopesa yashanda zvisina musoro imatora mari yake nemushonga wangu pese paini mambo handisi kuramba zvaitika nekusaziva asi pari nhasi zvandiomerero ndochidii kuti ndiraramewo nokuti munoshanda kurarama wangu ndakapfudza wakawanda asi kuti ndichipfuurawo ini ndikati ndauda kutodai kundidzira feyafeya baba muri murume wangu imimi nenini handiti ini ndane 73 years imimi ipapa apa mwane 84 years muchada kurarama kusvika kupi ko muchada kusvika imi ingoti taakufa basa muchada tajahai muchada tajaha pakanaka hapo taakuchingoti ndakungofa ko ino ndikati kana ndakufa handikusiya mzeme yangu ndakufa musi mumwe chete tofa tese ndabvuma papanopanapaaa Ini vanogoda kurarama sei kuvava mhuri yavapedza vakaurayirei vanavatongoteerwa vana ndochaitira kuti mari yangu ichochi ndaishaudza kuti mari yangu yaenda kupi ndaingoerana kuti kana muwaleti musisina kana tumwe ndaisana kuti 120 vaigona kungoona masara kana $20 mari yapera saka funga mari yake daku hapana chavachamboraramira ngavangofawo sekuraya kwavakapedza kwavakaita vana vanenge iyoyo chinhu chichafararira newe kana nemurume chaina asinangatombona apetaiti murume wako ndiyabvisa mandara unorwadza izvozvo apo ichokwadi zvinorwadza taura baba wati baba ndiyo wandaifanira kuti chiende kwaari ndiye chai mukadzi wacho wechinhu ichi neshuwa uyu waingozoti kana asi abhoti nzvo asipo zvizodai asi uyu takautadzirai chii babatakutadzirai chii mukadzi munaye mati baba mati upi baba uyu ndowashaida musha yangu ndei baba musha yangu ndei makabereka chaiyo makabereka mwana wenyu chaiyo baba shosho ushandisa mwana wenyu ndakatora iri miti saseka zve zvapanduka ndikasamuchideri ichi zvinhu chaira chinataina nacho ichi ichida mumidzi miiri umu tozopanduka nekufamba kwenguva saka kuti kutanga apa zvakasingadaro akamboita mari yemurume vakaita mara baba vakabhoita mara ndashauti mara chiri kubva nekupira zvichiri kuitika isingazoti takura mari yatinoda kuchikoro asi zvine zvitakura takutambura kudai akadzana dzimba chimira uye dzakuramba ndikangoenda 2 months ndikangoona kutoti murume handichatodi nezvake kana tangondibhowa ndibana tongomusiya nditodzoka ini kuti ndiasiyiwo bhegi ranga riripo haiwa baba here ambisangeri mari yezvinhu izvozvo enge mari alright baba kumbira umbonitarisawo baba imbotarisai vana venyu muona kuti hamunotsitsere shuwa baba vana wenyu shosha tesi kana takangogara pamba moyo wenyu uri kutofara kutoti ya zvenyu zviri kutoita takagara muchitoona shuwa zvenyu zviri kutoita
mushona wangu ari kurorwa mudzimba dzavo imushoti wana wangu ari pano wana wangu ari pano shuwa zvenyu chitokuitirai unosati mwoyo wedu tinotoshuwirawo kuti dai titorinowo mudzimba dzedu Ndi baba wenyu sakanyanya Saka ini baba iyoyo. shosho dedzo wedzombane wedzirinorwadza Tera yako yakavavhunduka. Tera yako no we stick sabari. ife yenyu mimi hatina Neni unokolongooma uri vari ava. Nini? Saka matungila ndakita nyaya yako. Chinjaka ndikudai adapota mwana ndiwashandira mwana. Ndichapinda ndichopenda ndichikutaura neni. But kuva nhasi nenge yakaita miri. Zvamuchose. Sema shoko ya. ndovatofezvawo Ruoko uru. Rwaitora mari uru. Ruoko chachero uru. Harisi kutoti uru ruoko uru. Harisi gumbo iri. Ruoko uru. Maoko. Mambo. Sikanyaya iyi maitonga sei tinoona zozwisisa. Nyaya iyi ndaitonga nhasi kuti kuuraya kwandaita urume wababa urume wechinhu ichi. Wamukuona wandaisa apa kufa kwachaita ndo pawara baba wake ndawaraita vari mubedroom. Baba wasisina muchino chamira panhasi amai mato achirikadzi mudhara ari mupenyu. Handichaite kuti mudhara afe. Mamai. Handichaite kuti mudhara afe. Asi ndakumusunungura asi akasaya mafuta ake ari kufa. Apedza nini.